ngatirarame muutsvene, tirurame tidye Mwari. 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 Mwari vanotsvaka vanomunamata mumweya nemudzokwadi, vanomushumira nemoyo. Ndinokwazai vadikani hama mangwanani ano nezita raishe vedu Jesu Kristu. Tisangana panguva yekushumirana shoko raMwari, tisangana panguva yekusimbisana, panguva yekupana tariro, panguva yekuradzana nzira yokunamata Mwari. Ndini wenyu mufundisi AD Madawo, Bishop we-AFM in Zimbabwe. Regai ndinyengetere tisati tapinda mushoko redu. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, ndinokunamatai mangwanani ano, ndichikumbirai muropafadze vatereri, muvaitire zvakanaka, mubate mwoyo yavo nemweya yavo nepfungwa dzavo, muvanatse, muvashambidze, muvadzore, rapai vanorwara, sunungurai vakasungwa, musimbise vasina simba, mupe tariro vasina tariro. Ropafadzai vaKristu vose, maskereke ose, vatende vose nenyika yeZimbabwe, vasingakuzivi vakukuzivai, muvhenekere nyika yedu nechiedza chenyu muzita raJesu Kristu. Amen. Tichaverenga magwaro maviri, 1 Samuel chapter 19 verse 1 and 2 na mapisare 91 verse 1. 1 Samuel 19 inoti, zvino Sauro akataura na Jonathan mwanakomana wake na varanda vake vose kuti vauraye Dhavhidha. Asi Jonathan mwanakomana wa Sauro wakanga achifarira Dhavhidha kwazvo. Naizvozvo Jonathan akavudza David akati, Sauro baba vangu vanotsvaka kukuuraya. Naizvozvo zvinochenjera kwazvo, mangwana ugare pakavanda uvande, ugare pakavanda uvande. Mapisare 91, uyo ugere panzvimbo yokuvanda yokumusoro-soro ucharambira pamumvuri wamasimba ose. Ndichati pamusoro paJehovha ndiye utiziro hwangu nenhare yangu, iye Mwari wangu wandinovimba naye. Mangwanani ano ndoda kutaura pamusoro wenyaya inoti nzvimbo yangu yokuvanda. Nzvimbo yangu yokuvanda. Ndoda kutaura nyaya yekuvanda muna Jehovha, nyaya yekuvanda muna Kristu Jesu. Pano taverengesa nyaya jaya rinonzi Jonathan, wakanga ari mwana wa Sauro, mambo wavaJudha, mambo wa Israeli. Sauro panguva iyi wakanga amukira Dhavhidha achida kumuponda, achida kumuuraya. Chiri kufira Dhavhidha kuzodzwa kwaive paari. Chiri kufira Dhavhidha kugona kurwa na Goriati achimukunda. Chiri kufira Dhavhidha kubudirira kwake pamabasa ake aaita ehondo. Zvino paibudirira Dhavhidha, Sauro unogwavhurwa moyo, unorwadziwa. Munomboziva here kuti kuzodzwa kwako iwe kune munhu unogumburwa nako, kubudirira kwako kune anogumburwa nako, kuendeka kwezvinhu muupenyu hwako kune asingafari, apedza kusafara une zvaanoronga kuti aite. Zvino Sauro unoronga kuuraya Jonathan, unoronga kuuraya Dhavhidha, unoronga kuuraya Dhavhidha. Zvino Jonathan mwana wa Sauro akanga aine unonzi ushamwari hwesungano na David, covenant friendship, ushamwari wakadzama kudarika ordinary friendship. Ushamwari hwesungano wa Jonathan na David waive wokuti avenga David wavenga neni Jonathan, arwana David arwa neni Jonathan. Hondo za Davhidha ndedzangu, vavengi va Davhidha ndevangu. Panofara David nofara, panochema David nochema tose. David is like a brother to me. Zvino shoko raMwari rinoti Sauro achivhima David achida kumuuraya.
pataverenga panoti Sauro wakaudza varanda vake masoja ake pamwe chete naJonathani kuti ndinoda kuti mese mutsvake Dhavhidha mumuurayi. Zvino Jonathani unoenda kuna Dhavhidha kurenje. Now Jonathani naDhavhidha vaizivana, vaishanyirana, vaionana. David wakanga agara nguva yakareba achiwanda, achitiza, achimhanya, achinzvenga miseve yaSauro, achinzvenga minondo yaSauro, achinzvenga mapanga aSauro. Asi nguva ino Jonathani unosvika kuna David, unoti shamwari, mdara wangu uri kutsvaka uda kuuraya, asi iwe mangwana ugare pakalanda, find a hiding place, uvande. Yes, Dhavhidha, you are a fighter, wakarwa neshumba ukaiuraya, asi zvino haufaniri kurwa, unofanirwa kuvanda. David, you are a fighter, uri murwi, wakarwa nebere ukariparadza, asi zvino achada kuti urwe, unofanirwa kuvanda. David wakarwa naGoriati ukamukunda, zvino hapashadi kuti urwe naGoriati, pakudiwa kuti iwewe uvande. Wakanzvenga minondo yamudhara wangu Sauro, wakanzvenga mapfumo ake, wakanzvenga miseve yake, asi zvino yasvika nguva yokuti uvande. Ndinoziva kurwa unogona, ndinoziva kurwa unokuziva uri murume hondo, asi nguva ino yava nguva yokuwanda. Ana baba nana mai muupenyu, Bhaibheri rinoti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kune nguva yekurwa, kune nguva yekugara pasi muchitaura nyaya muchiyanana, asi kune nguva yekuti kuyanana kwaramba, asi iwe ndiwe unovhimiwa, iwe ndiwe unoda kupondwa, unogona kurwa zvako, asi at this time yava nguva yekuti uwande. Now ndeipi nguva yekuwanda? Kana hondo yakukurira, tsvaka nzvimbo yekuwanda. Kana waneta nokurwa, unofanira kuvanda. Kana wamhanya nehondo ichikutandanisa usina simba, unofanira kutsvaka nzvimbo yokuwanda. Kana simba rako rapera, tsvaka nzvimbo yokuwanda. Kana wakuvadzwa, uchibleeda, uchibuda ropa, une mavanga, yevo mweya wokurwa unawo, simba rekurwa unaro, asi iko zvino wanda. Haizati ichiri nguva yekumhanya, inguva yokuwanda. Ukaverenga shoko raMwari kuna chapter 18 ya 1 Samuel verse 11 and 12, unoinzwa ichiti Sauro wakatya Dhavhidha nekuti Jehovha Mwari waive naye. Rega ndikuudze panapa, iye muvenga ari kukuvhima unokutya, iye muvenga anorwa newe unokutya, vaunoona vachikunyeya vaya vanokutya. Sauro waitya Dhavhidha asi unomuvhima, Sauro waitya Dhavhidha asi unomutsvaka, achida kumukuvadza, achida kumuuraya. David wakanzvenga miseve, David wakanzvenga minondo. Vana baba nana mai, kune muvengi ari kuvhima upenyu hwako, unotsvaka kukuuraya. Kune muvengi ari kuvhima mhuri yako, unotsvaka kuiponda. Kuno muvengi unovhima kubudirira kwako, marriage yako, business rako, unotsvaka kuriparadza. Munyika yavapenyu kune vane godo, munyika yavapenyu kune vanovenga, kunyika yavapenyu kune vanorwisa, munyika yavapenyu kune varoyi, munyika yavapenyu kune masatanisti vasingafariri kuona kubudirira kwako. John 10 verse 10 inoti iyo mbavha haiuyi, inongouya chete kuzouraya nekuba nokuponda. Mbavha yatiri kutaura ndiDhiabhrosi, inouya kuzoparadza upenyu hwako. Dhiabhrosi unotsvaka kuparadza mufaro wako, unotsvaka kuparadza rugare rwako, unotsvaka kuparadza hutano hwako. Satani unotsvaka kuparadza mabasa amaoko ako. Satani unotsvaka kuporomora nekuparadza blessing yako, nekuparadza destiny yako. Satani hana tsitsi, Satani hasi sawira wako, Satani hasi shamwari yako. Mweya yakaipa haina tsitsi, mweya yerima haina rugare. Painouya inokusiya uchichema, painouya inokusiya wakakuvara, painouya inokusiya usina mufaro. 1 Peter 5 verse number 8 inoti svinurai murinde, nekuti muvengi wenyu Dhiabhrosi unofamba famba achidzova seshumba inotsvaka waingadya. Ndinokunamatira mangwanani ano kuti shumba iyi painofamba itsvaka waingadya,
ngaitadze kukudya iwewe, ngaitadze kubata vana vako, ngaitadze kubata utano wako, ngaikundikane zvainoronga. Isaiah 8 verse 10 inoti ranganai henyu, ranganai zvenyu zvichakona, taurai soko harimire, zvamunoronga zvinoparara, rongai hondo mugoputsanywa, nekuti Jehovha Mwari vanewe, Jehovha Mwari vanesu. Kana Mwari ainewe hazvinei zvinorongwa naSatani, kana Mwari ainewe hazvina zvinorongwa nemwechina, kana Mwari ainewe hazvina basa zvinorongwa navanhu. Ana baba nana mai, pano pane nzvimbo yanzi naJonathani kuna Dhavhidha, tsvaka nzvimbo yokuwanda. Unowanda ipapo paunenge wakawanda, unenge uchizorora. Paunenge wakawanda simba rako rinodzoka. Paunenge wakawanda unowana kumutsiridzwa. Paunenge wakawanda unowana kufokasa. Paunenge wakawanda unowana rearmament, simba rako rinodzorwa panzvimbo. Psalms chapter 91 yataverenga yatinongedzera nzvimbo yokuwanda, yatiratidza nzvimbo yakuwanda. Hanzi na Psalms 91 yakanyorwa naMozisi, unoti uyo ugere panzvimbo yokuwanda yokumusoro-soro ucharambira pamumvuri wamasimba ose. Pane nzvimbo ana baba nana mai inonzi yokuwanda, inonzi ndeya wokumusoro-soro unorambira pamumvuri wamasimba ose. Jehovha inzvimbo yedu yokuwanda. Jehovha ibako redu rokugara. Unogara panzvimbo yakavanzika yokumusoro-soro, uchagara pasi pomumvuri waJehovha. Jehovha ngave nzvimbo yako yokuwanda. Jehovha ngave nzvimbo yako yokuchengetedzwa. Jehovha ngave nzvimbo yako youtiziro. Tiza neupenyu hwako unowanda pana Jehovha. Tiza neupenyu hwako unowanda pana Mwari. Kunyange mhepo dzikavhuvhuta, uri pana Mwari hadzikubati. Satani akakumukira, uri pana Mwari hakusvikiri. Vavengi vakakumukira, uri pana Mwari hagone kubata kana nguva dzakaoma. Umwe noumwe une nguva dzinooma muupenyu, umwe noumwe une nguva dzinorwadza muupenyu. Rega ndikutaurire, pane nzvimbo ana baba inonzi Jehovha. Jehovha ndiye nzvimbo yokuwanda. Rega kufuratira Mwari utevera zvinhu zvenyika ino zvisina maturo. Rega kufuratira Mwari utevera shamwari dzinokunyengera. Rega kufuratira Mwari utevera zvemufaro wenyika ino. Tizira kuna Jehovha panguva yehondo, pahondo dzoupenyu. Tizira kuna Mwari ave nzvimbo yako yokuwanda. Jehovha Mwari wokumusoro-soro, kana watizira paari unova nzvimbo yako yokuwanda, unova nzvimbo yako yokugara. Mwari ngaakupe uchenjeri uhu, Mwari ngaakuzuve nomweya wake, Mwari ngaakuzuve nenyasha dzake, utizire paari. Munyika muno ana baba hamuna mufaro. Munyika ino pasina haruna rugare, haruna zororo. Tinorwiswa mativi ose, tinovhimiwa mativi ose, tinorwiswa nemhepo, tinorwiswa navanhu, torwiswa navaroyi, torwiswa neshamwari nehama, torwiswa neveukama, torwiswa nevekubasa. Kune hondo dzinorwa nesu, asi kune nzvimbo yokuwanda. Mushure mekunge warwa hondo, pane nzvimbo nenguva yokuwanda. Tizira kuna Jehovha ave nzvimbo yako yokuwanda. Tizira kuna Jesu ave nzvimbo yako yokuwanda. Unogara panzvimbo yokuwanda yokumusoro-soro, uchagara pasi poruoko rwaJehovha, uchagara pasi pomumvuri waJehovha, uchagara pasi pamapapiro aJehovha. Where the devil can never reach you, where Satanists can never touch you. Tizira kuna Mwari uchengetedzwe. Vavengi vako vanyadziswe, vadzivisi vako vanyadziswe, vanokurongera zvakaipa vanyadziswe. Iwe wakawanda pana Jehovha. Mwari wokudenga ngaakudzwe, Mwari wokudenga ngaarumbidzwe, akuitire zvakanaka. Iwe wanzwa shoko iri, rega ndinamate baba vedu naMwari wedu. Ndimi nzvimbo yedu yokuwanda, ndimi nzvimbo yedu yokugara. Kana tawanda mamuri tinochengetedzwa, hakuna chinotisvikira, hapana chinotibata. Rangarirai vatereri, rangarirai hama, rangarirai kereke, rangarirai vatendi, rangarirai nyika yedu. Tizive kuti Jehovha inzvimbo yedu yokunowanda. Tiwande mamuri Mwari, tisawanda kun'anga, tisawanda kuvanhu, tiwande mamuri. Jehovha muri uvando hwedu. Komborai vatereri, komborai makereke, komborai nyika yeZimbabwe. Muitire zvakanaka utungamiri hwayo. Nyika yedu ive nerugare, ive nomufaro nekuzorora nokufumiswa kunobva kuna Mwari. Ndakumbira nokutenda mutana Jesu Kristu. Katirarame, Muse, tirurame.